ndandisiya ichi kusoro wangu zvikanzi handisi kumbousiya ndoda kutoti zvimabredzi izvozvo zvidambuke. Mukati apa ndakaruka neshinda zvakatodambuka nekuseri kugotsuka. Ndova ndakati ndakutokudhonza iwo zvenyu zvimabredzi. Saka iwo inini wakandibata wachindidhonza musoro wangu ndakakotama kudai so. Ndova ndakazowaruma panapa pazamu apo. Waramba wachindidhonza musoro wangu ndasiya kuwaruma pazamu wandiruma pachigunwe panapa. Wachitaura waichinjana foni kuti mama natezvara wangu inini murume wangu. Wachitaura zvikanzi natezvara wangu iwe mukadzi wako unomujaidza anoda kurohwa stereki. Unomujaidza stereki wachitaura. Unogara patsoma kuti wagare pabhenji wari. Wandashedzera mazita wese garai pabhenji. Kurespecta vanhu. Mumangari ndiani? Tipe tinzo. Pamusoro ichangamira. Ini nyaya yangu ndauyo panapa nhasi. Inini ndikangoti ndakatanga kurohwa kudhara takamboya padare panapa futi. Ndaimborohwa kumashure uko ndichidzoka kumba ndisingauyi kudare kunoko. Then last year muna November ndakarohwa nemurume akandiputitsa ziso. Mafotozi ndinawo ndichabuditsa. Tobva tauya kudare kunoko murume akati mukadzi ndomuda. Then ndadzoka kumba ndinonosvika ndichiita rugare kokoko. Murume vaazobuda kuenda kuSouth Africa muna June. Abuda kuenda kuSouth Africa muna June vati achisara ndikasvika ndikashanda ndokutumira mari hoteri. Hatinoti unyanya kugara kuno. Tichingogara bye. Ndichinzwa everyday anongondibvunza wasiperepi. Ndikati kwarumbokudza izvozvo ndiani? Haatauri. Ozopedzisira akutaura zvikanzi vanhu vari pamba ipapo ndovarundudza ndovandakati wasare vachiita magadhi angu. Saka mama wacho wabuda. Wakabuda iri Sunday. Mande ndobva ndasara ndichienda kuchigayo. Taimbogaisa tese murume wangu achiripo. Taigaisa tese taingoisa mutoro 1. Toenda kunogaisa tese. Saka nini ziso rangu randakamborohwa ranga rakazvimba richirwadza richibudisa misodzi ese anga abatana kurwadza. Ndaenda kukiriniki musi weSaturday. Ndipo ndakadzoka ndichiudzwa kunzi endai kuchigayo wenyu mutoro gadzirawo chiwenyu mutoro wandipa chibage vandagadzira. Ndati hanzvadzi yangu yanga yauya kunoti yanga yauya kuweekend. Auya kuweekend kudaro ndati handiendero kuchigayo fatadza wangu ambendo garden wadzoka manheru. Ngati alright chendonodi unonchero mvura akati ndomukira makuseni Monday. Nindopa ndakazodi vandaenda kuchigayo vandasvika mugaisa asiriko. Ndopa ndakadzoka kumba vandatodya chikafu nemwana wangu. Ndandakubika ndega panze. Tatogeza vatanotsvaga airtime tadonotenga mabundles kuti ndikwanise kutaura nemurume ari kuSouth Africa. Ndopa tatotindapinda apa ndakudza kundibvunza uruswerei kufamba usiku. Ndopa ndakanobvunza chete. Ndokuchangonetsana paya vandadzoka mumba. Ndingonza ramba ari kutaura chine utsinye ndopa ndakanobvunza ndikati kuzvamunenge muramba murundituka imi ndimakasiwa muchinzi ndimi gadhi wangu here. Ndopakandisvetukira vhandiruma zamu. Munini nemurume wangu ndopakandibata pakanondibata kuti ndisakwanisa kudzosera uyu. Ndopatakatangorwa ini pandamubata mabreak. Ndopakaramba akandiruma zamu. Ndikati ndisiye zamu rangu madi undiruma pamwe henyu pane zamu rangu. Ndopakaramba akaruma. Paabva pazamu pakauya kurusana. Akaramba kakuruma endo. Nditete wakagara parutivi. Haana bridza. Ndiyondoze marichere. Pinyawe. Ndopa akabva pazamu ndopakauya kumusana wachidowedzera ndondipushidzira pasi kuti ndidonhe ndiri pasi. Ini handizoti simba ndakariona kupi ndopa ndakakwanisa kuwapushidzira wari 2. Patora huni pamoto vachidondirowa nehuni. Ndikati haundirowe nehuni. Ini ndanda kuita self defense. Haundirowe nehuni. Ndopa ndakamutorera huni vandadosera huni kumoto. Ndopakaramba achiuya kwandiri. Papazoya mai guru vanonzi mai Irina wadaidzwa zita ravo vachinzi Edith Mbaira. Ndopa wakauya ndopa akandibata iye ndopa akabva achanza vanotora mugoti. Vatangondirowa nemugoti. Mai guru ndopa akabva ati imbwa yemunhu. Iwe saka uri funga kuti haukuri wakaita sei saka uri funga kuti maine maina kuda kwakaita panapa airegera kukubvunza aisaona zvauri kuita here. Ndakoni kutaura zvaunoda paya
saka kuzoti kure achitaura musikana manje panapa ukagare aufa wakagara unomisidzana neni basi iri pandadzoka kumashure pandakabva kuno ndikasvika mama wanzinyadzisai changaga vakataura kuvashandi kuti uyu handimudi adzoka hake hatimuteeri kumba kwawo isusu anodzoka ega handimudi asi murora wandinotarisira kuti ari murora wangu izvo vakasiyiwa zvitaura pavashandi mamurwadza ndakasvika ndichienda kujana ndichienda kujana ndichinoswera kujana ndichidzoka ndichidipa kunosuka mapedzi ivo vamwe nangwa vanouya takarara mba nemurume wangu ini zvokumaraundi 3 ouya hepi wazodi otangotaura nemurume wangu oficha murume anogona anenge asvika kubva kubasa akaita otangotaura nemurume wangu vatoti like vachatopinda pado vachitaura zvavanoda sometimes murume wangu akanzoti murume wangu akupinda tosvika kumba ndiwanofa watangomugwa vanotambira murume wangu vanozopinda mba anenge atomugura vasisina kuwirirana taakutoka havakwanisi kutiyananisa kuti vana vangu uyai apa ndairarama upenyu hwairwadza saka nechandakuona chasara upenyu ukama hwangu nekwanyahwe mamwana akanzi apisa mwiri arwara ini ndangodoti wandirapisa izvezvo handisi kurara zamu rundirwadza rakapora kunze asi mukati mune chironda vanotaura zvavanoda about vabereki vangu vane mushonga so many things zvokuti dai ndakakwanisa ndanga ndine mari mamesages aibuda pachena nhasi ndakaenda kueconet mameseji anobuda kana ukakwanisa kurambawo atezvara ndikuwa ipapo vanotaura zvavanoda asi emuroro andinotarisira vanotaura zvavanoda pamusoro pevabereki vangu nepamusoro pangu sezvinonzi handinawo kuzvarwa handinawo wabereki saka nhasi mauya muchibvepi muri kubva kupi ini ndiri kubva kumba mubva kumba kwamakaberekwa kwandakaberekwa kwamarechera makabva rini kwanyahwema ndakabva musi last week but one so chiri chitatu ndopandakasvika ndikaenda kuchipatara ndikanopiwa assault report ndikarapwa nemadoctors zvikanzonodzoka kuno makapiwa maafidavit maafidavit nemapurisa maenda unorapwa kwadokta saka wasati wasungwa here nemapurisa havasati vakamboti mbomira itonzodudari asi munofanira kurapwa zamu rinofanira kusikirima kenzi angada kuwa mwairi anoruma zamu handizive plus ropa rangu handizivi kuti vakariisa kupi paakandiruma kwacho imwe nyama yakatobva mupurisa ari kuita nyaya yenyu ndeni anonzi .com ikuruchena ndiye akati tichanzwa kana mabva kudare kuti dare rinoti chii kuti zvakasiyana assault neisusu simatarema dzinongwati assault iye anongofanira kungoita assault yake iye mupurisa anofanira kuita yake asi assault isusu toita yedu yamuri kutaura yekusagara yekushungurudzwa kwamuri kuitwa nana tete nana mai saka murume ari kupi izvozvo ari kuSouth Africa kabva atoti handina basa newanakirwa ende dai waruma muromo kana munhu yatona pasi ende dai wanyatsawo kuponda watokusvesva ndiye ari kuvatuma here kuona kwangu ndiwo anomutuma nekuti kuenda kwakaita kuSouth Africa inini akandioneka makusena akutobuda akuenda anga atoronga kudhara newabereki wake tete tipei tinzwa muri urumire muroora zamu chii chiri kuitika pamba penyu nditete hando dzemurume here ndiani yemudumbu rimwe chetero tete tipei tinzwa tangirai pakuruma inini kwamakaita pamusoro edare pamusoro emese muri pano nyaya yakaitika kuti inini ndizonetsane nemuroro wangu ndizomurume inyaya yekuti jekesai kuti zvakaitika kuti ndizomurume alright nyaya yakaitika kuti hamusi kupa jekesa paipo papo nyatsai kutaura kuti ndizomurume munhu uyo anga andiitira zvakati nezvakati nezvakati nyaya yakaitika kuti ndizomurume ndeyekuti wakabva kukitchen kwavo kwavanobikira wachiuya kukitchen kwedu isusu kwatinobikira ini ndaanditori mumba mushure mekunge makaroorwa here kwete hamunororwa kukitchen kwenyu hwenyu hamunombobvira marorwa kwete
Mune makore mangani? 20. 20. Alright. Chitsanangura nyuti kuti muzobve azobve kukicheni kwedu adai so chitsanangura tinzo. Kukicheni kwavo ivo kwavanobikira vachiuya mukicheni maamai matinobikira isusu nekuti wakabuda mukicheni hatibiki nawo. Wakange wanetsana kana kuti wakange wataudzana nemurume wavo zvawataura kuti aindibvunza kuti uri kubva kupi, vati hanzi zvauri kundibvunza izvozvo zvabvepi, hapana mumwe akuudza kuti ndandisipo panopamba, obviously nditete Lisa saka ndakutoenda unonetsana nawo. Saka ni ndopa wakauya wakatanga wakamira panze padhoo zvikanzi tete Lee maudza kuti chiibawa Costa kureva murume wavo hanzvadzi yangu ndiye anonzi Bawa Costa. Ndikati kuudza Bawa Costa kuti chii, zvikanzi hamusodza zvamaudza Bawa Costa here. Ndikati imimi taurai zvamaudzwa. Zvikanzi kutaura zvamaudzwa kuti chii handidi zvekujairirwa ba. Watotanga kutopopota paipa ndopatakatanga kutaudzana. Saka hanzvadzi yangu aripo pano akabva atobaya patakatotanga kutaudzana ipapo akabva atotora foni bva atobaya rekodhi. Vatotanga kutorekodha kubva pakatangira nyaya tinetsana kusvikira tizorwe. Maiguru bva wazouya wachitinunudzawo. Maiguru wakatosvika wachiti kuona Mai Costa chiiko? Uneshuwa munhu mukuru wese uyu mukanetsanira nenyaya dzisina basa. Saka Maiguru wakatosvika paipa ndakabatwa musoro. Mushure mekunge Maiguru wasati wasvika, Mai Costa akapinda mukicheni kubva panze paipa paanga akambomira tichitaudzana tichipopotedzana bva apinda panze. Atoti hanzi saka ngatimamisanei kuti tione kuti mukuru nemudiki ndiani. Ndikati ehe huyai. Ndopatakabva tatanga ndopa wakabva wapinda iwo mukicheni. Watongosvika nekundibata musoro wangu. Saka iwo ndakabva ndavapushira bva waita sewagara pabhenji ini ndiri pamusoro pabhenji remukicheni. Tichikikiritsana paya. Hanzvadzi yangu ndopa akauya bva achitrai kuda kupinda pakati pedu. Makoti Mai Costa vakandihaka musoro wangu bva ndandisiye musoro wangu zvikanzi handisi kumbousiya ndoda kutoti zvimabhuredzi izvozvo zvidambuke. Mukati apa ndakaruka neshinda zvakatodambuka nekuseri kugodzuka. Ndova ndakati ndakutokudhonzaiwo zvenyu zvimabhuredzi. Saka iwo inini wakandibata vachindidhonza musoro wangu ndakakotama kudai so. Ndova ndakazowaruma panapa pazamu. Waramba wachindidhonza musoro wangu bva ndasiya kuwaruma pazamu bva wandiruma pachigunwe panapa. Bva wandirowa muromo wangu wakatomboita mazuva wakazvimba wakazviona. Handina hangu kutora pikicha kuti nditi ndokwanisa kubudisa pikicha kuti muromo wangu wanga wakazvimba. Asi wakatondirowa muromo wangu ndikatanga kutobuda ropa mumukanwa. Maiguru pacho pawakatouya wachitibata wachitinunudza. Ini wakatouya nemwana womusikana. Wakati kochii ndakangoramba ndichiti
ndiri kupushwa navanhu vairi kana ndiri kununudza ndadonedzwa ndamuka iwe Mai Costa chiko newe iwewe aunzwa wakaita sei Mai Costa aundinzwa wakaita sei uri kudhera nokuti handisi mhaiyo panapa here Mai Costa vandazomugona kumudhonza kudai so vabuda kunze vabuda panze vatanga futi kudini kuhakana tikati pangu anzwisisa kuenda mumba make vatanga futi kurowana yati Mai Costa naLizzy maramba kununudzwa neni kuti madhera ati handisi mai wenyu ini ndakuenda mumba kwangu kana masara makana makuvadzana ini handisisipo ndakununudzai maramba handiti vaazongoti chi regai ndiende abva aenda mumba kwake uyu vapinda mumba make ndingangoti nomafambisiro akaita chi nyaya yacho. Maiwe munhu tipei tinzwa. Muroora ari kubva kumusha kwake. Makadzinga muroora pamusha pake. Instead yekuti adzingwe nemurume wake. Muroora ari kubva kumusha kwake kwaMarichera kwaakaberekwa. Tipei tinzwa. Dare. Vese vari pano novatungamiriri. Ini ndingangoti ndakasimuka iri Sunday. Ndikamusiya muroora wangu nevana. Tikatosaenda totsvaga vamwe mai kuti munosara muchibatsirana basa namai nini kuenda kugadheni. Mai anobva ndatoadana tikatoti mai nini uyai, mai nini bva vauya. Mai nini ava ndivo vamunosara muchibatsirana navo basa inini zvandava kusimuka. Zvakwamuri kuti muchati nhasi ndinoenda kugadheni kana kuti munoenda mese. Mai ava vakapindura vakatoti ini hadi kusiyana nani nambuya ava chete tichienda pamwe chete. Mai nakati tunoenda pamwe chete. Vana vanoenda kuchikoro. Kana iye anoenda kuchikoro, uyu bamunini vari kunzi vakanunudza vachona varipo panapa vanoenda kuchikoro. Saka mai vangu vari kuti ndouti vanobatsirana basa namai nini. Kugara kwese zvavataura kuti ndakwadza vashandi kuti uyu haagari panapa chichi tinotsvaga vanhu vanenge vachiya vachidini. Vatinotogara navo vachiita basa. Toitoita kuti vaite basa, mai nini vasafe nebasa. Chero ndiripo tongotsvaga vanodini vanotibatsira. Saka uyu mai ndandati anopota achiuya achidzokera mumba kwake kunorara. Inini ubva ndabuda. Handina kusiya varipo vangosati tombotanga. Vangosati totanga kushanda ndikati uyu kana asimuka uya kuenda kuchikoro ndopamunozoya muchitanga kuita basa. Saka uyu anga achiripo. Vandasimuka iri Sunday. Vandasvika kuHarare. Mangwana amande ndopandakanzwa foni iri kusvika ichifonwa nauyu. Zvikanzi mama, ndikati hoye. Zvikandanisana namakoti, anomuti makoti nyange pakudaidza. Ndanisana namakoti vatakana. Karibva makana chirudzii zvikanzi ndo zvaitika. Sei ehe. Ndikati ende zvakaoma zvambofamba sei zvikanzi kuti ndikutsanangurire zvinonetsa. Makoti pabva kumba kwake achiuya kotanga kutaura neni. Vakomana vangu vari mukicheni kwakwatodoka. Vakomana vangu vari mukicheni vabva vatepa kubaya foni. Regai ndikusenderei muzvinzwire zvaitika. Ndikamuti senda ndobva asenda. Vandanzwa paya. Ifoni yachona iripo takaidzima idiri ukoko. Vandachinzwa paya mashoko. Mai nini. Anzani. Tete Lee. Mauza kuti udii baba waCosta. Zvikanzi kumudza kuti udii kwakuti udii. Zvikanzi mamudza kuti kudii zvikanzi handina zvandambomudza. Zvikanzi ndimamudza kuti hanzi handisweri pamba ndononoka kudzoka. Hanzi machida tokumamisai. Kuko foniko zviriko ndogona semunhu ndandisipo ndogona kutaura nepasiripo unokangana noti nyaya yacho yakareba mai. Imimi samai masvika tete nemuroora handiti makaitawo sei samai. Wozi tinotarisira isusu patsika dzedu dzechiwanhu kuti anosimudza uyu muroora uyu pamba paya murume wake akamupfimba handitika. Imimi mai natete namai guru hamuna simba rekusimudza muroora patsika dzedu dzechiwanhu. Saka makayananisawo sei masvika muchinzwa kuti muroora atiza zvese maaudio mapiwa umbowo hwakakwana wekuti ndo zvakaitika izvi. Maita sei samai wemusha imi? Zvadaro ndanzwa maaudio aya. Ndopandakabva ndati nini kune murume mashoko andiri kunzwa kumusha uku. Wamanzwawo here ekuti mai nini vadini vakana natete wachona. Ndopabva atotanga kundonitsanangura zvikanzi ini ndamubvunza kuti Mai Costa akanzi akabvunza zviwanzi Mai Costa unoti ukabuda unonoka kudzoka. Unongobuda utauri kwaunoenda unongoshendepo unozvifambisa sei. Murooro nyibva ndipindura zvikanzi mauzwa natete Lee
vandamupindira kuti haasi tete Lee andiudza ndatozwa nemumwe munhu zvikanzi ndiye bedza andiudza manje ndauti unopedzerana naye ndibva ndamupindirani kuti usaende kunotsana tete Lee haasi Lee andiudza usatombonetsana hako naye iye bva pinda zvikai manje ndakutomendera ndabva ndati ndinonetsana naye mashoko ndaanzwa mama zvadaro gare gare ndakanonoka uyu paakandiudza ndakazononoka kumubato ino ndandisina mari yekuti ndidini ndifone uko kodhura uko kusouth kwachona zvadaro gare gare ndopakabva nditi muroro nyaya ari kundiudza tanzi ndakuenda kumba ndakumboenda akati anzoni ndakumboenda kuno kumba ndombonorapwa ndiriko ndichizorora handichibva ndamuti alright saka inini bva munopindura mubvunzo manzi pandakasvika makasvika semunhu wepamba imwe ndimwe muridzi wepamba muchiona murora wenyu handiti makabva kuHarare mimi mamasvika murora asipo handiti makaita action ipi samai wemusha masvika murora kuHarare bva ndasvika pamba bva ndasvika ndakasvika iri Saturday yapfuura ishi last Saturday ndio yandakasvika ndichisvika inini vatatambira nhamo yemuzukuru wedu akarora kwanyarikowa anzani Mbetsa mudhumeni akafira kuMozambique vataenda kwaHonda Sunday vatabuda vatati handei kobata maoko kwa baba Nyarikowa ndo akarora hanzvadzi yemurume wangu handei kutobate maoko vandaenda namai guru vatasvika bva varongwa tobuda rini bva vati vamwe vabuda nhasi isusu tobuda mangwana nawo vatabuda Sunday Monday vatabuda uko takaenda Sunday vatabuda Monday chipiri chitatu chishanu vatadzoka chishanu Saturday vandadzoka Saturday ndio yandaswera pamba vandadzoka ndiripo pamba Sunday ndiripo pamba Monday ndio yatazonzi ndandisipo futi tataenda kunotambira mapfunde mbuya ndio vanotambira vatenda vatambira mapfunde ndopatasvika achinzwa kuti kwaya mapurisa vaine masamoni ani ekuti Lisa akanesana namakoti asi aya ari matatu neani yenyu neamai guru neyemusikana saka ndina kwanda ndaenda ndinambotera murora ndaitotarisa kuti ndaitosva ndibvunza saka hapana haana kana mbotaura tanidzoka rini svikanzi haana mbotaura bati ndaka kuenda kwandi kuti handirudzoka ndikati murume wachona akati mainini mataura kuti ndakumboenda kumba ndombonogara kumba ndichirapwa ndichizorora ndiriko handati ewe mva ndagara ndina kwandakaenda ndangosvika kungogarawo mazuva mairi handaswera ndiri pamba saka nhasi nyaya yauya kudare muri kuti chii murora ari kubva kumba kwake kwaMarichera imimowo mamuri kunhamo mazuva mairi aya nhasi mauya padare dare basa rayo ndere kuyananisa vanhu ka toda kuti nyaya igadziriswe ndizvozvo dare hariparadzanise vanhu ini ndiri kuti nyaya ngaigadziriswe igadziriswe sei igadziriswe munhu adzoke kumba vanhu vawirirane nokuti nemurume havana kukana kana nena handina kukana naye akakana nani natete wake akakana natete wake chero murume ndingoti hapo murume ndakati ko ada kuti ndakuenda kumba akana newe here handakana natete wake akuenda kumba sei zvikanzi handisuzoenda ngomuti chihora iti enda hako ndobva ndadzokawo mashure paanga achitaura kuti vamwene vangu ndangoti unotaura kana wapuwa mukana wokunzi chitaura vamweni vangu vaiuya kuma3 vachinoka handina mbobvira ndakaita zvinhu zvakadaro zvokuti ndinoenda kunovanokera ndinenge ndichifurira ndichiudza mwana ndichimudaidza handina mbobvira ndamboita zvinhu zvakadaro kunzwa motokari ichitinhira uko handitomboiti zvinhu zvakadaro kunotambira mwana kana dai pane pekuti kana paine munhu wokuti tomiswa apapa zvozi ndakazvitaura here zvonangana neni kana chichikwadzo kana chii ndinosimudza maoko angu kudai chero dai akatouya kubva kunyanga kandi akaya nemabhanana ndio vanoti bamunitambira handibati pepabhegi yavo handitobati pepabhegi yavo tipe tinzwa hanzi handitombodaro kana nezuva 1 kutaura kudai kana pane pekuti tinoenda kandi chinonongedzwa kuti amai zviri kukuwanai ndiripo kudai ndinotenda ndiripo tinoita ndingati ndakatanga kurohwa pekutanga wanga wasipo mama pechi2 pandakarohwa murume wangu akabva kunyanga patopiwa huku mama wanochengeta huku mabroiler
apiwa huku vatoisa vaisirwa mukadbox vasvika pamba vati maikosta huku ndikati aisai vachaiti kuti ndigadzire huku manheru anayo vati rega ndiperekedze vanhu pa15 ndikati alright rega ndisare chii ndichidzisawo sadza nemuro watabika ndinzwe mota yasvika 8 9 10 11 murume asi kuuya kumba ndikandoti kuma9 ndakabva ndaenda pawindo ndione screen yefoni yakaflash odai so but mumota muna vanhu vangani muna vanhu 2 ndopa ndakachiti pandanyepero nenge ndabuda panze ndoda kuenda kurecess ndopa ndakaona murume wangu inini akagara namama wacho mumota uyo mai wemanje vari kudhiskasa mukadzi wako haazosuki haazodii murume wangu auya mumba iwe haususuka hausuteerera mama pana pewe uruita mukonyo autonditema nesadza paya ndobva ndanzvenga sadza riya sadza varanaro wako chikafu chinoneretswa zvikanzi urundinzvenga urundi ndopakati angondirowa paya kundirowa ndikati it's okay pawakazhamba tata wakaita sei ndopa ndakaenda kubedroom kwao ndikati mama ndarowa zvikanzi ainini zvekutaura handizvigoni vangondipa chinhingirikini chikamufota chavo pandarara mudaini murume pforododo kunyatsa kutorara hope zvakanakisisawo uye mangwana makuseni kumuka kugadzirira kuenda kunyanga uko ndopa ndakazotorawo foni ndikati inini ndauta zviwindi inganzi mhosva kana kuti chii panapa inini ndarwadziwa inapo rega nditore foni iyi yanga ichishandiswa manheru mumota ndopa ndakaenda kuwhatsapp vachitaura vaichinjana foni kuti mama natezvara wangu inini murume wangu vachitaura zvikanzi natezvara wangu iwe mukadzi wako unomujaidza anoda kurohwa stereki unomujaidza stereki vachitaura zviya mukadzi wako hana kana unhu hana kurayirwa kwakabva vachitaura paipai ndopa ndakazotarisa futi machati anga kutaurwa makuseni ndopakazotaurwa kunzi atezvara wako udzwa feedback zvikanzi azorohwa zvikanzi anakirwa ndo zvaanoda ndopa ndakaenda kumba kwedu ndikanoripota havana kuteera ende vanototi hatiteeri munhu besi kana waenda even ipapa pandakamudza murume ndakuenda kumbonomborapwa zvirunzi akadairo toraiti anondidayira anga kuzotaura nagogo wangu wakandiperekedza inini last time muna January zvikanzi handiteeri munhu kana enda kumba kwawaenda handisi kuteera munhu bai right iwe mwana wekwamarishera tainzwa nyaya ndiwe uri kurwadziwa ndiwe uri kuwana matambudziko handiti saka way forward wati zviitwe sei inini hangu changamire ukama hwangu hwasara newekwanyawema ndiwe mwana inini ndaneta murume wangu haakwanisi kundidhifendawo ipapa pandakamusendera mafotos ezamu ndarumwa akandiudza kuti wanakirwa ende dai wanyatsa kupondwa manzwa regai ndikuratidzei foto racho aiwa wati unganyepere hatisi kupikisa because murume wacho haapoka chatinoda kunzwa ndechekuti iwe kumhangara kwawaita kudare kunoko wati dare riri kubatsiridze sei inini dare ngare ndibatsirewo pakuti mwana anoda kuchengetwa murume wangu akaramba kutoresa mwana birth certificate kusvika aende kuSouth Africa aingotsika aitopushwa nababa wacho kuti ende unotora birth certificate mwana haana birth saka inini mwana achengetwa kundidhemeji ako wakandiita murume wangu kundibvisa kwaakaita kubasa ndaienda kubasa wabereki wangu achiti fana umbobata apa ndaishanda kuOK Majiuside pana kuenda kubasa tichikutsvagira nzvimbo yekuenda kuchikoro ndaida kuenda kuchikoro akandisiisa basa rangu inini hangu ndaneta kana iye murume wangu achazoda nezvangu ndafundikira panyawema nekuti wabereki wangu achazongoya kunotorara kofini nekuti ndanzwa nyama dzangu dzine marwadzo idzi but nhasika iwe awa haukwanisi kuvataura kuti handichadi zvekanyawema toda murume wako aripo apa mobva mataurirana kuti inini shamwarika handichadi muri 2 ipapo awa haukwanisi kusimudza pamusha pako paunogara kana yanzva dzako tete wako uyu ndiri kuongorora hangu ulinga kuti nditete wako ndamatata tete hauoni kudaro kuti murume wako ngaauye muchenesane murambane iwo simuka kwete kuti mai wako mai akabereka murume kana kuti tete kana kuti mai guru anokuti simuka handichakudi hakuna mutemo hakuna chiwano chakadaro pamusoro ichangamira ndizvo hazvo tingakwanisa kumirira kuti yepi maunyawema auye but vanhu vari parau pachezvavo vari pamwe chete ini ndiritori ndega ndiritori offside chaiko saka inini apa chandirongodaunga kana iye murume auya azoti ari kuda nezvangu ende watogara wataura kuti hatiteeri waenda kumba kwenyu ndinotsvaga umwe saka chandinongoda dare ndonoshifta zvinhu zvangu kana murume ada nezvangu
ati anonditsvagira kwekunogara, inini zvekunogara pamukova pamai vake inini handichakwanisi. Mwana alipiso. Munoona ungati ne murume? Tine 1 ane 2 years 5 months. Kari kwa Marshera. Inyaya yakuda hepi kai? Ndiye muridze nyaya. Yakuda kuti udze hepi kuti pamusha pako papisa apa. Ina handichakwanisi. Ungagone kuudza vamweni kuti mwazi kuti handichariba zvepamusha penyu asiri muri mako. Uye asi yakakuunza papanya wema. Handingakwanisi kuvaudza hangu babhati ravo riri pamwe chete. Tinokwanisa kunzwisa audio ravanobvunza. Ayo, hatisi kuti uri kunyepa ba. Nyaya yako na vamwene na tete hatisi kuti uri kunyepa kana na maiguru. But tiri kuti awa hawokwanisi kuvaudza kuti inini handichadi. Munhu akakupfimba ndiani? Akakuti ndiri kukuda iwe ubva umuto ndiri kukuda ndiani? Ndiye happy. Ndiye happy ka. Saka happy ndiye waunokwanisa kutaurira kuti inini handichadi. Ndipo communication hapana. Pafona akandiudza kuti usasataure neni. Ndakamusendera kuti ndaenda kuchipatara ndanorapwa pari kudiwa medication. Haanondipindura, akandiudza kuti usasataure neni, usandinyaudze. Akatombondibloka. Saka izvo nanhasi akakubloka? Akazondiunbloka musuna apa anzoti masamona aenda kumba kwavo. Ndiwo pakavhura foni yake kuti muchitanga kutaura. Aibva ati chii? Hapana zvaka akangounbloka chete. Ndakangoona akutarisa mastatus angu asi kubva pesa apa anga akandibloka. Akandiudza kuti kana waenda kumba kwenyu waenda, handichatauri newe zvato. Saka mai wemunhu toda happy ka pana next dareka kuti waramba nawo imi mubve mukati menyaya. Mubude pari penyaya iyi. Amuoni kudaro? Bude. Wozamuona kuti mashura munyika uya akakudzai kuti mai handichadi nezvenyu imimi. Handichakudii mai, tete handichakudii, mai guru handichakudii. Ini ndakusimuka papisa pamusha penyu. Anofana kuudza happy. Happy ndiye muridzi wenyaya. Kana imi manga muri wanachovera. Ende taitarisira kuti musati matouya padare panapa mambotaura here nemurora? Murora mambokurukura here pamauya padare panapa mamboenda here paside nemurora muchimbotaura taura muchimboita mwenyi kuti murora zviri sei, mwiri iri sei? Sinzi paya mamine 2 days mabva kunhamo pamadaiso mauya panapa padare aparambidzwi kutaudzana kawano panapa. Mambotaudzana here? Ndombotaura naye. Murora kubva kare kese. Chero ndikabuda pamba ndotobuda ndichitosiya tatoronga zvinhu zvakanaka. Musoro muri kuona uyu. Tisitaka inini naye tisitakaruka uyu. Aya mamwe akaita makala aya. Ndiye kutobudisa kuti tete wedzerai. Zvaramba kukwana. Chicho chitonyatsotowirirana. Chero pane chizvese kana grocery kana hembe kana chii ndinotenga ndompa. Uyu mainini uyu. Ndizvo here? Murora wemunhu. Ndizvo here kuti grocery grocery ndopiwa. Kurukwa musoro. Hembe. Kurukwa musoro anombobvira ndiri. Aiwa, isusu kutakaruka uyu. Tese. Ko hembe. Zvinobva kuna amweni. Hembe ndikatoti wakandipa apa pawakauya. Zvakauya hembe. Nepawakambondipa futi ndichiri kuHarare ndakachatakura mimba yemwana wangu. Pesa apa. Saka dzakauya. Saka tiri kuti iwe uri kuti murume hauchadi. Pamusoro baba. Wait. Tiri kuti muri kuti murume hamuchadi, handiti? Ishe ndogona kuti hangu murume ndomuda. Ini nemurume wangu hatina problem. Pateigara kuHarare tinowirirana. Asi ukangochaiwa foni chete yekuti mama wakuya zvatotanga. Kana kuti mama wakatonzi wasvika atotanga mamudzo. Autotanga utondiharasa. Saka uri kufunga kuti tidare riite sei iwe? Nyatsotitaurira kuti nditi ndauya kudare nhasi mandibatsira sedare. Ndibatsireni muto uyu so. Chimbotipawo pfungwa dzako iwe kuti unzi wauya kudare kuti unyatsoti dare rakubatsira chaizvo. Ufunga kuti tikuite sei? Ndinoda kuti vabereki vangu vabhadharowo pfuma. Then wondirapisawo nekuti zamu rakaoma mukunze mukati rine chironda zvoda kurapwa. Uruda pfuma, wabereki kuti wabhadharo pfuma. But iwe haukani pfuma kaiwe. Baba wako ane mvume kukana pfuma kune mkwasha wake. Usikuona kuti uri kukwana pasiri pako here. Pepfuma hapasi pako. Iwe enda pako iwe. Iwe enda pako paurunzwa uri kuti awa vanhu wakanya hwema wakutadzira kuti usununguke mwoyo wako unofana kuitirwa izvi neizvi. Pfuma ndeya marichera. Marichera ane right ekutotuma munyai. Kana asina kupiwa pfuma ibasa ramarichera rekuripota kudare kunoku kuti nini ndakudawo twangu. Dare rinotomubatsira. Nyaya dzepfuma ndo dzedu chaidzo. Asi nyaya dzekuchengetwa kwemwana
dzinoitwa kudare ramagistrate. Mwana anochengetwa kusvika akwanisa 18 years. Kana wakakuwadzwa iwewe natete, uyo mupurisa ari kuita nyaya yayo inofana kupfurirwa mberi, then iwe wozodimanda damage kukuwara kwaunenge wakaita. Because nhasi haukwanisi kuti akandikuwadza, akandiruma zamu, because nyaya ichiri kumapurisa. Itori nedhoketi itori nedhoketi ratisingakwanisi kuvharidzira kuti dhoketi iroro ngarimbomire isusu toda kuita nyaya iyoyo. Nyaya assault inoitwa nemapurisa. Isusu damage tinobvumirwa. Damage depend nedegree kudzika kweronda. Andi dhokota anoisa percentage. Ma percentages ndinawo. Yes, saka ndo ma percentage ndio achachajwa nawo tetewo. Kukoti kwa magistrate. Muchaenda kukoti kwa magistrate. Magistrate achatonga izo zanditoka dzosera mu mapepa kunezi muzeta atodzosera mudhoketi riya. Nyaya ichaenda kukoti kwa magistrate, yaenda kukoti kwa magistrate, uyo otongwa magistrate. Paanotanga kuramba kuti andina chandakamuita, magistrate anenge ane ma-affidavit. Ekuti sei uri kuramba iwewe? Pane mapepa. Saka nyaya yako yakajeka. Iye ari kuti wakamuruma but haana magwaro. Ari kutaura kuti iwe une zvawakamuita. Even ari kuti ndakashingirira. Kutoti ndakashingirira zviri kureva kuti iwe hauna zvawakamuita iwe. Asi iye ane zvaakadini? Zvaakakuita. So nyaya yenyu yakajeka. Kukwadzwa kwakaitwa nyaya yenyu yakajeka, ngaitwe nezita raP, wozobhadharwa damage rako after. Kana mupurisa asina kukubatsira, unoenda pana IC crime kuti ndine nyaya yangu iri kutsikwa nemupurisa anonzi ningi. Anobva atomhanyiswa musiwo. Nyaya yemwana kana asiri kuchengeta mwana, mutemo wenyika kana asiri kutoresa mwana birth certificate imhosva. Imhosva icriminal case. Haabvumirwi kuramba kutoresa mwana birth. Anofana kuchengeta mwana wake kusvika akwanisa, but nyaya iyo inoitwa kudare futi ramagistrate. Isusu panapa tingatokupe tsamba yekutsigira kuti pane munhu ari kukanganwa kuchengeta mwana. Mutondedzei. Ototondedzwa nedare ramagistrate kuti mwedzi wega wega unofana kupota uchipa mudzimai uyu mari yakati. Ndo basa redare ramagistrate rekutondedza vanhu vanokanganwa. Andopanzwisisa. Tinodzipatsanura nyaya dzedu isusu tinodziita. Zamarishera dzepfuma tinodziita. Ndedzedu idzo. Asi dzekuti kuchengeta mwana ndedzekudare ramagistrate. Dzekurumwa kwako ndedzedare ramagistrate. Panapa tokubatsira nedamage raunenge wakakuwadzwa. Wapanzwisisa? Saka zvauda kuti tikubatsire pamusoro pekutaura kwandaita zvauda kuti tikubatsire sedare redu zvechiwano zvedu ndezvipi? Ndachidoti mundibatsirawo ndonotora zvinhu zvangu. Woda security. Unorongedza zvinhu zvako. Pasina kuvhundutsirwa kana kuita sei. Ndizvo zvinhu zvako unozviziva. It's okay. Apo tinokubatsira. Tinokubatsira zvakanyanyisa. Mapanzisa mai. Ari kukumbira kuti ndokumbira kuda kurongedza zvinhu zvangu. Musahwandise zvimwe zvinhu zvake, handiti? Because akazodzoka zvepanapa achiti ndashaya zvimwe zvinhu zvangu. Because nyaya ikake ichituka. Last time makauya here kudare. Mwana wenyu ndiye akauya, handiti? Ima hamuna kuuya. Waita futi izvozvo. Zvekurowana vachiita sei vachididini. So turi kumuda musi wa 16. Tinidari musi wa 16. Yepi ngauye musi wa 16 kudari. Akiliyane nemukadzi wake. Wapedzerana ipapo. Musi wa 16. Mufonere kuti chiuya mukadzi akurongedza zvinhu zvake, chiuya kunoko asarambe ochenesana nemukadzi wake zvopera. Kozi pakati pe1 2 pakaita anoti handichadi, dare redu haribvumiri kumanikidza kuti iwe bvuma. Kozi tinonzi tiri kupromota kupondana kwavanhu munyika kuti vanhu vaurayane. So pakaita munhu anoti hangu eke handichadi, hatina masimba isusu ekuti bvuma. So uda kurongedza rini zvinhu zvako? Kana kuti uda kumirira hepi kuti auye orongedza hepi apo? Hausuda kumirira kuti nhasi kana mangwana. Yautozidare riri kutoera mufodzi unga atoipa na. Ada hembe mbatya dzake. Ndinakana hembe dzekupfeka. Asi vanokurwisa here ukaenda wega? Vanondirwisa. Kozi wakati panapa hautokodzeri kugara panapa.
chimboenda Anenga itoone kunotakura. Vabereki vangu vanozonotora ndakofini vamwe kwasongobvuma zvafanana kana ipo vacho akabvuma kuti mukadzi wangu ndomuda handicharwi but aisvika achindivhundutsira ndokurowa iwe uri funga kuti ndotya dare rekwamushonga ere handityi dare rekwamushonga iro dare harityisi haro asi mutemo ndo unotyisa isusu hatityisi vanhu isi asi dare ndo rinoita semutemo ndo unotyisa kurowa munhu imhosva munyika yeZimbabwe. Mupurisa ari kuita nyaya ndeni batsirai yarongedze zvinhu zvake mupei security handiti mupe mukabva pano motaurirana nguva kuti ngatisangane pakati moenda momubatsira kuchenyi kungomira muchiona iye ari kurongedza zvinhu zvake sematauriro aari kuita. Mapanzwisa mai musazoti dare redu ndo rarambanisa munhu ndo rakauya korongedza uye akumbira security kubva kudare kwedu handiti satitenderwi kurambanisa vanhu tobvumirwa kuyananisa vanhu tarutoti ko akazouya hake achirongedza murume wake aripo makutozvityoka orongedza murume aripo because ari murume akakwana anozouya achizondipengera murume wake ndeuyu mukadzi uyu ari pakati uyu dai mamanzwa foni yavhura toti iwewe Rizi handina kuinga iwewe pano hausiriwo hepi ndiwa ndakavinga pano pandakasenderwa ini zvazvatepewa zvezviya hepi ndiwa ndakavinga pano makutozvityoka kuti uyu anosvika kubvunza kuti mukadzi iye akatotaura pafoni zvikanzi hepi ndiwa ndakavinga panapa iwewe Rizi hausimbori munhu wandakavinga pano hausi security yangu inonditarisa kuti waendepi handimaona iye achidaro saka ndiri kuti ko imi madi kungosimbisa pekuti chii murume ngaauya nditi kana auya uyu mombomupawo hembe dzekupfeka inini pakafonera murume akati zvoni kwanzi ndichamborongedza hembe dzokofana upfeka handiziviwo marongero avazoti ava kumba kwavo handichambotora hembe shoma dzokofana upfeka achiudza murume kudaro naiyo saka penda ndikuti madi kupasisa mimi kuti murume womhanya ake ouya vanhu vopedzerana awa pano kuti nini ndati munhu enda mouya marichera ano chekutaura futi pamusoro pahepi handiti ndo paanenge arubva ataurawo netunhu twake marichera ausumuda repe marichera aritomuda so musi wa 16 zvinobva zvabatsira kuti marichera aripo marichera otaurawo zvaanoda kutaura then iwo vawapiwa mukana wekuti utaurawo zvauda kutaura haoni kudaro unenge wavharira marichera kunze ukati nhasi kana kuti mangwana handei tunorongedza unenge wakanganisira marichera zvakanyanyisa ndachingodawo hembe dzangu nedzimwana zvimwe zvese ozorongedzawo asi haukwanisi here kunotora wangakurwise futi saka imi mapurisa itai kuti atore tuhembe twakeka twekupfeka asi zvimwe zvese mikwendese ngavamirire hepika handiti musazotendere kuti arongedze twese bangaangotore mbatya dzake dzekudini ndizvo kamai mbatya dzake dzekupfeka badzi oenda hake kwamarichera kwaudana musi wa 16 wouya padare panapa tuzvinzwa sina ndisindira pasi izvozvo zvitori zvapasikwa nemi nani muri kuzvityoka aiwa ina ndipo bai papapo isusu hatisi kupasisa isusu akakana natete murume hapo nokunesana handiti zvise zvataurwa hatisinei nazvoba vanesana natete haanesana nemurume nyange dai achizoti wanya warohwa haana kunesana neni ndachori kuHarare inini bva ndapasisa kuti zveshuwa mupurisa uyai mubatsira rongedzi papa handipo tati isusu hembe dzake dzekupfeka mupei hembe dzake dzekupfeka zvaanga ataura kuti ndinobva ndarongedzawo mikwende yangu ngaambomire kurongedza mikwende mupei mbatya dzekupfeka pamusoro chero dai anga iri kuti mukwende ndeyawo handinei kana nazvoba handitori nei nazvoba ndezvavo kana kasiya musina kana gumbezi rekufuga handinei nazvo imba yawo ndezvavo ndiri pakuti bedzi inini handisi kutsinira kuti mimati chii ngaende kotora hembe haana kunesana nahepi
anaonetsana na mai vahepi nyadzisai changaka anesana na Lizi tete vake paonaka kuti pakaipa mukadzi wemunhu wanofana kurambana wega wari ndipo bape kumuchena unotora hembe chichi inina ndipo ndepenyimi mapurisa kana ari dare naye ina ndipo kana ari mwana akakwana nepfungwa 5 chedzo anosvika zveshuwa achipenga kuti mukadzi wangu aripi ndiri kumuda panapa anopa musoro ndimbobatsire imwe nyaya tiri pokumba vandati mainini anaondidaira chiro pangu pachano akataura akudairi zveshuwa anozopedza yangu iya yekuti mubvunze kuti handimutengerere zvinhu here kana ndikauya hembe idzi grosari iri chiro murume akachishanda ipapo ndakati muri wehembe uyu totoshona ndiyo nyakutakura ndikati 5 liters yemafuta 2 kg yesefi omo 5 liters yebinzi isipo dzogeza handichazivi pamwe ndo wangatoti 1 kana kuti 2 asi hanambowa pa 1 ba isipo dzekugezesa zvimasupu zvekuisa mumuriwo zviya chimwe chiflower 2.5 iyeya yato inowanikwa kusouth iya ndikarongedza paper yemaswits nemabiscuits ndikarongedza zvinhu zvangu ndikavapa handimbotsvaga kuti kana adai ndisipo ndikasimuka ndikanoita 5 months ndisipo haambotaura haatauri neni handimbozvitsvagi nechiri muroora wangu haatauri neni handimuruzvona handizvitsvagi izvozvo zvokuti neasingatauri neni kana kuti ndasvika ndikatosvika tichitofara tese kutofara pasina kana mazuva pasina kana mazuva nyaya yatiri kutaura muri kuinzwa here baba tati isusu kutaura kuri kuita mwana wenyu kuti inini murume ndakusimuka pamba murume ndashungurudzika pamba pani panyahwema tiri kuti isusu timirire musi wa 16 asi kwenguva dzinedzi ngaambopiwe mbatya dzake dzekudi dzekupfeka pamiri pake dzekuchinja musi wa 16 modzoka panapa mubva maronga pfuma yenyu handiti moronga pfuma yenyu pamwana 1 anoroorwa kana mama kachaja mashuga hapasisina kana warambana pachiwano pedu pane pakungobhadhara ng'ombe idzodzo nembudzi nei mbocho yembudzi nedenzva nemombe yehomai nemukono wababa nemombe inoperekedzana zvapera hamusina zvimwe zvinhu zvamuchapiwa mwana aroorwa then wochengeta mwana wako kusvika 18 years basi hamuchachaji masutu kuti mamusati mapiwa masutu kana watonzi warambana hapachana baba Mchangamire ndoda kuti pangojeka ipapo nyaya iyi inyaya ifana kunga yepe wacho aripo saka zvamati musi wa 16 ndofunga ndopa tichangopedza inini mwana uyu handina kumboti ndatadza kumuchengeta handisi munhu anotadza kuchengeta mwana wangu ende tatatomuendesa kuHarare kuti aende kubasa anoshanda ikoko akamuteera akamumitisa mwana wangu achitaura mashoko akati kundimitisa kwaanga aita akatonditi iwe bvisa pamwiri ipapo anozvona saka ndine mukwende wenyaya naHappy ava handini kwanisa kutaura navo ba handina chandokwanisa kutaura navo ba ende pfuma yake kuti kana dai ndiri murombo handipfumi nepfuma yaHappy ba ndiri kushanda zvangu ndo zvandichashanda nazvo handimboti ndingakwanise kuti vanganditi hanzi vandisimudza kana kuti pane zvavanokwanisa kundini nechinangwa chandinacho mukurarama kwanguka ini ndiruda Happy musi wa 16 ava ngavaita havo arrangement yavo yekuti Happy auye ndiyo handichapa mitoro yacho isokeza mberi basi matopedza nini saka tosangana nyaya musi wa 16 pasina kukundikana Happy ngaafulaya auya hapa South Africa padhuze apa then nyaya iperi maita henyu tosangana musi wa 16 saka ngacho Sure.